tisapindawo mudarere mhosva nenhau yemukomana mwana wangu mukomana akapomerwa mhosva yekunzi akarova mudzimai. Zvazvakaita ndezvekuti mudzimai uyu takatomugamuchirawo akanga ine nhumbi yeshamwari yake. Saka mukudana munongoziva zvinoita vakomana nevasikana vanoburukira nabhebhi, asi mukomana akasina kuudza musikana mushamwari kuti musikana wangu ane nhumbi. Zvadaro patatogara naye aiwa tatiri mumoto bhozi musikana aitukirira achitaura zvaanoda achiudza zvakasiyana siyana. Semubereki ndeti mwana wangu pamwemba yake inge ine mberi ndasina basa nazvo. Asi pari zvino manje tadzoti nyaya yaenda mberi vanetsana kukaya hama dzangu muningira nemwana wasikana wangu vachibva vasvika ndisiko ndiri kuchechi. Pavakasvika ndisiko ndiri kuchechi vakabva vati ndikaite ndomba kwamukomana vabva vasvika kwamukomana vaona mukomana wanga asipo kwangu vabva azosvika bva vakinurwa dhobha vagara mukomana agara vatomhorisana naamai vake. Musikana ati vasvika hamena kuti vakaenda kuchechi here kana kuti nekupa mheno semunhu anga akuitawo misikanzwa yake yakasiyana siyana. Saka asikana agara uyo akangopinda ndobva toona navanhu aibva agara bva tokutapasa kuudza mahuya ako panapa. Saka uyo ndobva ati haasi mahuya angu ndimai vangu nasisi vangu ndo mama vangu kamai vako hasi vangu ndoza mai vako ogara kuseru kuplaza mai yako ndevako mahuya ako audza panapa. Ndobva musikana asimuka bva anobadza gasiteki anga ane plani yekuti anga akambozvitaura kuti ndoda kumupisira mumba ndoda kumuuraya. Ndikatadza zvese zvada kuita achatobuda basa kana kumusiyana muisa mujeri ndobva ndarambana naye apa anga nemumwe mukasi waidanana naye. Zvadaro ndobva uyo ati aingoniudza vaningi vangu vabva vazouya tisangana navo bva vanditi imi mwana anga akwara nematombo kumba kunyaya yaitika ndeyekuti tazopiwa maitira chena anga angoti mahura ako autakuita violence. Saka kusimuka tamukomana yakabva abuda padobva abondera pasiso panapa ndobva abuda vaatiza vatakatora matombo vatakatema chii vangu vari mukati bva vabuda panze. Vabuda panze ndobva apinda mukati vatora mafoni vaningira vangu bva vakata panze achimuno mamusiri mameni iye achivakiya dhobha aina nemakii. Mukomana pakasvika lentoti bva vaudza muletoti vakati papapaekumbana bvisa chilo ukienyuwa. Musikana pakazouya achidzoka kuti ndida kupinda mumba kana pane lokunyuwa ndobva aenda kupolisi ndobva anotaura kupolisi ndarohwa nemambama nemafaiti nemambama akakawandisa nokuti pasaiti pangu apa mwana atonzi ndofunga ndogona mwana wangu nafura mudungu ziso rangu ndakuwara azvisinei ndobva aenda kupolisi polisi vaatitsvaga bvatazvienda kupolisi. Mukomana akamupa nhumbu nemukadzi wake tatinavo kupolisi. Mwana wangu ndandinaye kupolisi ndiye wandakamira naye pano. Tasvika kupolisi yabva yabvunzwa bvatatsanangura zvazviri ndobva anyeba kuti polisi yamuti iyo iri kuda $250 kuti ukwanise kunorapwa nachiremba. Vatasvika kubvunza sajeni wacho nazita ravo kana muchida togona kutaura. Sajeni vakabva vati kwete mwana uyo anonyepa nokuti $250 kuikomba itoshanda nemagovernment hospital maybe $25 or $20 kana muda kuitiswa itai. Ndobva taenda kukoti takabva tanzi mangwana kukoti vatauya panapa. Musikana akanga ati ndarohwa zvese anyotsa avhurisa affidavit dzake kuti ndinoda withdraw case. Tapinda mapipi ndobva abvunzwa kuti musungu akanzi wewo uri kunzi wakarova musikana musu akati wakati ndobva aramba akati kwete handina kudaro. Musikana ndobva abvunzwawo zvikanzi uri kunzi ukuti wakarohwa zvikanzi handamborohwa ini achinja statement pipi bva muchifutse kibuda panze. Saka nyaya dzese dzichiitika zvazvikaita ndezvekuti iye akanga achiitira nyaya dzodada kufikisa mukomana nekumusiya asisiri pabasa uye uyu musikana achibva patira akabva anogara kune mumwe mukadzi achidanana nemumwe murume kwatakatozomudaidzwa ndikanoona zvizvi. Saka nhasi rezo takauya kudare redzimhosva vakati mangwana mukomana wano ine witness yakanga iripo uye nayo ndobva tauya navo vanga vari pamawitnesses acho ndobva ataura nyaya yavo vachibvunzwa vataura zvakasiyana zvakasiyana siyana vangasitangura vachiziva vanga zvanga zviri paground kuwacho. Vabvunzwa kusvika dare razoti mukomana waonekwa usina mhosva zvese zvaitika tachitsvaga kuda kuti mhosva iri papi. Musikana uyo asinawo witness wake kuda kuti haana nyaya ine umbo hwakakwana asi mukomana wasunungurwa nedare chienda zvako nokuti hauna mhosva. Saka totenda Mwari vanhu ngavasadzidze vachinyepera vanhu mukumajeri kwakazara vanhu vakanyeperwa vakawandisa. Saka tinoti munhu kana uine watadzirwa taura kuti ndajungwa ndabayiwa wabayiwa zveshuka kana usina kuita chawakashata usatsive chakashata ndicho chausina kuitira. Saka ndoda kungotenda Mwari noti pari zvino mwana wangu ndaudzokera naye kumba akuenda kubasa zvanga akatasira musikana tichibuda tichimira panze apa abva ati auya akamunongedzera akati wahwina mira uone ndiri kukuvinga spiritual. Saka ndabva ndamupinda ndikati nera Jesu anoona vatinonamata hakuna zvakadaro. Saka ndinongokutendai mufunge ndongotiudzai vanhu vese zvaitika zuva ranhasi zvandiratidza kuti Mwari vakachakamira nesu ende hatisi kuda kuti vanhu vativhiringidzire muupenyu. Kune vamwe vanakomana vakadaidzwa vari mumajeri vasina mhosva umwe anongopomerwa mhosva nokuti anenge akamuvenga.
saka ndongoda kuti Mwari kadai vangopindura vanhu vasanyepere vanhu. Totenda. Tirikuona kuti mimi masunungurwa manzi muende kumba. Muri kunzwa sei nemutongo wapiwa nhasi? Ndoda kutaura pamusoro yangu kuti dai zvagona ndambotora musoro panyaya dzavanosika sofa zvandiripa umwe aigara chiva dai zvagona dai nemushonga handisira kuvoisi asi chaichingomai munhu anonamata Mwari saka zvationa zvaizokuikana saidi wangu so chandonyanyira kutenda Mwari ndeyoti ndinonzwa kubara kozi munhu akabvasaina contract form kushanda kumalero atoti ine contract rangu rine 1 year pa 1 year pandashanda 1 month pananzi basa rapera ndinowadza kwazoita basa harwanikwe pese pese havasi vasikana atosangana munhu basa roda kutopfava ende kana usina chikoro unonetsa saka unenge watonzwirawo mudzidzi ida kubatsira but inodzidzi zvaya ndokufundisawo kune vachaona Nevakomana kuti vasati vatombowana musatore mimba dziri dzenyu muchitengeta. Chokwadi? Vatore vanhu vane mimba dzavo vari kungofamba nenyika. Sipapa panyaya yakasitita akagadzira kunga ndakaenda kumusha shunungi takazvakuwanana akatavatira mutiza polisi yakatitsvaga munhu akatsvagwa nepolisi kana akangatiza haawega polisi anda kutsvagwa zvikabatwa nepolisi but ini ndakaenda ndega kupolisi kuti handisina nyaya lezo inani asina mhosva ndakatongeta kwavari ndakasvika ndakataura navo vakati aiwa unewo une mhosva kozi akuona mazuva akawanda akadai ukasarisponda makozi ndikati akwete izvo handisana ndikoti makafona ona makafona asi sina kupinda makozi kuti wangu makazviona pangomunamo vakati izvozvozvo zvazvino nhasi kusara newe inga ndani namai vangu nebhuradha yangu kuridziwe nhumbi ainayo but vanhu vakamiramira vakandibatsira ndakaenda kubasa zuva iroro asi ndoda kutovharwa kunge ndakabva papolisi kuma6 kundotanga basa na6 ndakatongosvikawo kubasa ndichongowakawo chemo ndakutongofundisawo muhanda rinokwadzi ngoni ndamboenda kuti nyaya dzekumapurisa dzarikugadzisa ndinokudzisa kwakaita sepapapa zvindoti ndifanira kutonaapwa update kuna supervisor wangu kozi munhu wana ndakaudza nyaya dzangu dzese manyura dzakaita saka ndakudzokera kutonoudza kuti nyaya dzangu dzedzedzapera. Tirikuona isusu kuti mhirishonga yemudzimba iri kuramba ichiwanda zvichida ndosaka iko zvino izvi vemitemo vari kutora nyaya iyi zviri serious. Imimi maonekwa muchinzi hamuna mhosva. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pemutemo yemuno muZimbabwe muchitaurawo nevavo vari kuitawo mhirishonga zveshuwa imi maonekwa musina kunzi hamuna kuda mhirishonga? Handikuitika panyaya yemhirishonga kuisana mudzimba panguva ino yatikuno nyangwe pasina kuti nguva yatikuno chii chakangoshata kozi kutaurirana mowirirana munokwanisa kugadzisa zvinhu zvakaita mberi asi makushandisirana mawikoni kana kurovana moona kukuwadzana kugadzirana dambudziko zvafayo kuti mazuva ano masvika kuita moona kusitedzwa nyaya isiri yako wotodziswa zvakapeti wotopinda mukati muzvisi yako pamwe pachinotowa yako wotopindawo chitori yako ura chotira mai mazuva ano una mari kozi vanhu vakusanganawo matsotsi matsotsi anyachiti vanoda saka unova munoti wekuwa unopinda mhosva dzisiri dzako munhu abva ukagara nezvaakagara inazvo saka ndinotenda hanguone matora vachaona vachatiza kuti pawanda sanyanya yoda kubatsira munhu vausina kukama naye sangana rimwe dambudziko irori but manje vaiva vanhu vechirungu vakandibira foni imaifoni saka zvizototozoona kuti sometimes ndaiti varume chete but kana kutobatsira nyangwe munhu wechikadzi eche ndokati harega tiite titorewo ndimihope but tinongopinda mumatare wotozozamana wavo kupinda nyaya dzisidzafamba sei kozvapaa nezuro kuti aida kuchisungira aida kuti nhumbu yangu chengeta ndega dai koti yanga ari pamukana wekuteni changu vaigona kutozoziva zvinhu zvakawanda pamusoro pake nezvaanenge achitaura achida wedza kuda kuti afikise but ndangoti aiwa ngaigumira vechi sepapo vangogumirawo kutonga kwavo ndatendavo.